We say, guys. Chopisa. Check away now. Kochi tsoro don siro sadza. Tsano sadaro. Serious. Tangari mjona chija. Mwana ngitepe sadza. Tsano sadaro. Unoona reason one yandisingaibikiri kana kudyira sadza ndeyechintsano. Nyika dzese dzinoita zvesadza hapana chisvinhu chinobudewo. Case study yakatoitwa tsano kuti ukatarisa ana Nigeria, Ghana, Malawi, Zambia neZimbabwe kunongodyiwa either papu kana thick porridge nechero ungariti sadza iroro. Hakuna zvinhu zvinobudeko. Tsano ndafira dzimwe nyika dzevamwe tsano musadaro tsano. But munozarichidza sadza rinotorineka udofu karinako so. Taura hako iwe. Banamana, ndibona baba ngoita kustoka mazitanzi nematanzi ezvibage chinzisadza rinosheka mumamana. Chike aiwa mana. Uyo kana muguru chibago chidya unge ice cream. Nyika yakuna chisvinhu chinobuda chamara. Unonzi aichiita munhu akangodya sadza chete munhu akutotanga kuda kurara. Apa isinoda kuti nyika ngaivake nevene vayo munhu otanga kutorara akadya sadza. Munhu ngaapiwe kana manoodles. But sasa mune point. Mune point. Nokuti muona munhu akadya sadza 3 times pazuva anotononge anorima stereo. Nyamuri kuziva. Sabuda kupinza mugepiro rabachi. Amaenza kutaura. Ndibononza mwana achika go for 2 days ndatosuwa sadza mana. Chikochi chakadaro. Chichakadaro mana. Mune point baba. But unozarchi zvinotangira pakubika maheu nechimunyu. Kubika maheu nechimunyu taura hapo. Ndoba takavhonyorwa brain ipa. Ivo munoziva. Manje naizvika inini hamusadza ndibvise kusadza ndibati sadza. Munotaura nokuti Nyangwe zuva rikabuda neugwa sadza ndibati. Pamataura choka. Ende kwambodozvoona kuti sadza rodiwa nevakadzi stiri kudarika varume. Chiko chibori special musadza mani. Tsaiva mune point. Inozini ndoshava kuti sadza. Ende unoona kuti handizivi kuti ndianani vakagara pasi vakatoti right, let's make sadza a staple diet for Zimbabwe. Anganedzara muni. Mune point baba. Kutogadzirira recipe unproductiveness. Ndo chicho Nemaveji asina mafuta. Munona chitsana. Kubva murarame panyika. Apa ndipo mataura chokwadi apa. unozati sadza ndo ratishidza patasvika nhasi senyika sadza. Ime mabasa esadza ese yaya. Inini sadza nobva. Apa tinoshonga. Apa wakapedza. Apa wakapedza. Small yanga. Yakabva paAmerica kugara neshipi. Apa wakachena. Ndainyevera mana. Bali pancho zvongondiwadza. Upfu shumburiko. Ufuriko uzere ufundara. But anobika chete ndopasi. Sandora tiri kubika manheru asati. Sandatoribika kani. Munotaura kasi vinoro changopisa manonga kutaura kani. Saka batikita seya.